Seko. Hoyo uri kuburitsa zvino. Seko, raita sege. Yana uchinja muromo. I'm not going to be able to do this. Zvachakanakira ndezvekuti iye zvine zvimazita isabushanga iri mubhuku. Bhuku rinyari chanzi bhuku rakunzi sabhuku relaptop. Information yese inotutirwa mupi? Mulaptop umu. Mazita evanhu vese vanotonga munyika muno munzvimbo yenyu baba. Ndiyekuti kuinyora information yese ichipinda mulaptop. Achi ah. Umu tikanyora mazita iye zvine zvanhu vese vari mubhuku munomuka. Havachanyorwi mubhuku. Vakuchinyorwa mulaptop. And the information yese inonobuda kupi? Kwarari. Oh, raiti. Sabu,
Mukombiuta.